saka patakafukura tsoka ichokwadi tsoka ndakaiziva kuti ndeyake nomeni asi yange isina zviguno. Zviguno zvingani? Zvese zvokumakumbo zvese zviri 10 kwanga kustorina kana 1 chiguno. Kozoita rimwe gumbo iri rekuraiti ranga risina chitsitsino ichi. Kozoita nhengo dzake dzakavandika panga pasina, musoro panga pasina. Asi chandi kuvimba nechekuti ndakakwanisa kuziva kuti iyi hanzvadzi yangu kuburikidza neguvhu neruoko netsoka. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Komoyo wekuti tipondane, kuurayana, kubvisana mapatsi, zvinhu izvozvo zvambobva kupi? Ndofunga masvondo apfuurayo takakupai nyaya yekugokwe uko yemwana ane 3 years akabviswa mapatsi akatengeswa, zvakazoita kuti tese tisare mate akaoma mukanwa. Nhasi uno tafamba kuuya kunzvimbo yekuChigango uko kwa Chief Chisuwiti kune mhuri yekwamungava iri kushungurudzika, iri kurwadziwa nechiitiko chakaitika pamusha pavo chemwanakomana wavo anonzi iye Nomeni, uyo akangobva pamba achienda kunotsvaga nhoo musango. Kuzosvika mwanakomana uyu ashaika kwemasvondo anokwana kuita 2. Pavakamuwana akanga abviswa maprivate parts, abviswa chitsitsino asina zvigunwe. Chii chapinda mhuri yeZimbabwe? Regai titaure nemhuri tinyatsonzwisisa kuti semhuri chiitiko ichi vakachigamuchira sei, uye vakamuwana ari mugomo here, vakamuwana ari pai. Regai tipinde mumba titaure nemhuri tinzwisise kuti chii chakaitika. Iko zvino vandagara navo ndivo baba vamukoma Nomeni vamungava. Regai timbonzwawo kubva kuna baba kuti chiitiko ichi chakasvikawo sei munzeve dzavo, uye ndezvipi zvavanofunga kuti ndo zvakaitika kuna mukoma Nomeni. Baba makadi? Tiri makadiyo. Ndiri nani? Kuri sei kuno kwa Chief Chisuwiti? Kuno kuzvitene. Naika. Nematambudziko takaona zvinhu zvacho zvakaoma. Saka totika nematambudziko baba? Aiwa tose. Naika. Ewe. Baba muchinditsanangurira, ndaona katasvika paZambezi 10 ofapo takunzi aiwa musaende kumukumbura uko, endaini kwa Chigango. Shokwadi. Kuno kumukumbura here kana kuti? Kuno kumukumbura. Asi kanobatana Chigango nemukumbura. Kana polisi inotitonga inototongwa nomukumbura. Inotitonga Saka mashops mnaenda kudotito here kana mnaenda kumukumbura? Peneke papa tuzeko kwedu kuno kwalipo. Alipo. Okay. Tichitarisa baba kuzona masvika pano takanzwa chiitiko chinosuvisa chakaitika kumwanakomana wenyu. Muchiziva baba zvakafamba sei musi uyu kuti zosvika pakurasikirwa namukomana Nomeni? Zvakaitika kumukomana uyu musi wa 17 January wapera. Inini ndakaenda kuripo tukonye tinondi Noah. Ndokuti atikaenda kubata vanhu mumakomo. Inini iye akaendawo tikabata, inini ndakasvika kuma2 pandikauya panapa. Iye akazouya kuma33 vauya vasvikaona gogo wabika chikafu akatanga kudya mukomana uyo, sungama yake ndovava. Apedza kudya zuva riye ranga rakutanga kuita kutodzika, akauya kutora chigubhu icho. Wautora chochiyechi mama ndokuchiti iwe kuwakaenda nguva inoyo ukuenda kupi? Anza ndikuzwa manje kulipo kwanozi sekuru wake aindi gorofu. Alipo uku ndokwaningenda kubata nayo Noah dzacho. Tikaniwe kwadoka zvachinzi anozwa manje. Nozwa manje avakubvuta chigubha. Vamubvutira chigubhu so. Iye akamba akachase ari kugedhi kwekuiwanda kuchingura ikuyo. Adaro kubva ita inini kubva ndati pamwe ari kudzoka munhu akutoenda
zamara kwadoka 3 munhu atingamuona. Ko munhu kusvika nguva inozi ari kupi? Ndokumbogara kusvika kwaedza tikati munhu uyoyo padzimwe nguva akaita dhimu maziso hachaona kwari kwangu adokaka pamwe mheno mari kupunjaira kwaedza. Funga ndakabudawo nini ndikatendera makomo momo novesa vachitenderawo momo tikatenderera hatingamboona munhu kusvikira kubva musa 17 uwoyo kuzosvika musi wa 29 ndobva tikazotoonza kuti amuone munhu akutodyiwa nembwa kupi kurukowa kuna Nkumbura asi taitsvaga asi tasingamuona. Kana kumbonzwa mumwe munhu kuti tambosangana naye apa kana maona ndo mafambiro azvakaita. Saka takazondoona chachitunha munhu kuti tizoti pamwe akayerera nomvura kana kuti kupondwa achiyaziwa ipapo. Ndomazvanika mafungiro acho ari kuitika. Nanzwa baba muchiti makatozodaidzwa kunzi uyai kuno kurwizi uku kune munhu awanikwa achidyiwa nembwa. Imbwa inodya here munhu kana kuti chitunha? Inodya. Inodya here baba kana inenge ichifukura kuti iratidze kuti pane munhu apa? Ipapo kuzwa zvozvo haisati ndamboona panodyiwa munhu asi tikaona iri papo tinoti iri kuita sei iri kudya asi kuti ndione kuti inodya here haisati ndazvionawo. Makuru kanobva tanzi aiwa haidye inenge ichitoratidza kuti pane munhu panharaunda panapa kana kuti inenge ichitobuditsa zvinhu zvingadai ari maoko kana mamwe mapatsi kuratidza kuti aiwa pane munhu ari somewhere panapa zvokuti semhuri kana kuti sevenharaunda munotozoti saka kubudiswa kwaita munhu uyu zvikuratidza kuti pane munhu akavigwa somewhere ipapapa nekuti vamwe vanobva tanzi aiwa haidye inenge ichingoratidza inenge ichinzva hwema. Saka kare inenge ichinohwidza hwema panenge ichifamba pano panenge ichisvika ichiita hwema. Saka pamakanzwa kuti kune munhu awanikwa kurukowa uko makangoendawo muchingoti hameno munhu upi? Ndakaenda ndasvika ipapo vanhu vanga vakamira ikoko vanga vakandomira ari kure. Ini nomukomana wandakaona ikoko akaitawo chiwi ndikati padzimwe nguva panozouya mapurisa hapasvike padhuze nokuzvara mai ndasvika ndatoda kuona kuti ndiye here semasekukura munozva munhu angaita black angaita black plus honye dzacho ikoko zvichifakanya maona kubva ndashaya kuti noona kutsoka dzacho dzakafuchirwa musoro wakafuchirwa hatisi kuona. Ndikati izvi zvakutoda mapurisa akanga auya kuti titese timaonere pamwe ndopandikazondobudawo ipapo takamira mifunga takasvika 7 kuroko takamira panzira ipapo takazoona takuruma nozumbuwo zvakutiruma makumbo 7 kuroko zomanheru tiri papo tikazobvapo ubva tauyawo kunoko tasvikawo kunoko zvomapurisa akazouya inini handinozokwanisa kuendawo ikoko kwakazoendawo ndimakaenda ndo mwana wangu akaendawo ndo akazondoshanda nemapurisa ikoko nani azokwanisa kuudzwa nokuti miri wangu akupinda kutya kuti zvandaona nanga ndakutya. Nemaziso echikuru ndanzwa muchiti nemaziso echikuru hatina kuzonyatsoziva kuti akanga ari mwana wedu here kana kuti akanga asiri ndikanga ndisina kunyatsa kunziva mushe mushe pakazoenda ava vakuona manje vamwe vakazoita zvinhu ndakazofukunura ndakazotarisa tsoka idzi mamusonza kuti anga akadyiwako inini dzangu dzanga dziri mujecha handina kungaenda ziva ndakangozisiya zvakadaro handina dzanifukunuraba. Sekuru ndanzwa kuti
pane nguva yekuti pamakashaya mwana mubva musi wa 17 kuzosvika musi wa 29 mukomana umene vashayika, makaenda here kunoripota kuna Changamire vachiswiti kana kumasabhuku kuti vakubatsirewo kutsvaga sezvo varivo vakuru venharaunda? Ndakave ndakaerekeswa kuSabhuku, ndakatanga kutanga ndikaenda kutaura kuti ndakatuma ngomana ndaindaura kupi ndakaenda ndega nini vandaenda kutaura kuna Sabhuku ndomwe ndashaya mwana wangu handisumboona kuti vaita se aenda kupi maona zvinoiwo zvakaita kumusangano kwangu nomusangano kuchikoro vandosvika Sabhuku iyo akamemedza panoruzhinji rwevanhu kuti ndo zvaitika kwedu kuna doko kwashayika mwana waMakosa kureva inini shuwa kubva ipapo inai munotsvaga chete ndichidzika mumwe kuno marizevha ari kupasu kunoti baba Ndimba kusvika kwaona Gomo uku ndichikwidzawo chikomo chikaenda kufunya nguo Kanyoka Zambezi Muizhu kwese kundichisvika kana mboonekwa munhu kuti wamuona. Okay. Ko kumapurisa makanga maende? Mapurisa takachaira musuwo waita se pavatamuona atina kungaita taedza munonge maenda inyi munosivisa asi kune masapoti unit atinomboendera zvino vakatova hatinachi magwaro atinonyorera mastatement motoenda kunkumbura aka kunkumbura munongozva kunoda mari unoda chii ndanga ndisina mari. Takatarisa baba ndadzwa muchiti mukomana umini vakangobuda vachienda kunotsvaga Noah. Vane munhu here wavaimbonetsanawo naye munharaunda uye vakanga vari mwana ane hunhu hwakaita sei? Kunesana singazive anonga achifamba kuti pane munhu aenda kuti ndizive kuti vainesana nanhengi hapana zvanoziva asi kuti ndoto kugara chete maraiti watokuitawo kana aita ndoziva zvavadiki kana vadenhana nevamwe vabereke musango imomo hapana zvatinombozitowawo. Asi vakanga vari munhu ane unhu hwakaita sei muchikudza imimi sababa? Munhu semunhu wacho tondoti munhu njere dzake aihwara aidonha saka ndomazvira neti aidonha. Kuti hazvingava here tingati vakadonha vari kusango ikoko? Pane zvinoziva kuti kudonha kwacho haidonha pese pese anodonha apo neapo especially mwedzi wakupera payapa ndopaidonha. Mapirisi taimutengera mubaisa majekiseni ningiriki yake kadhi rake ndoriri. Ndo kadhi rake rataishandisira kutenga mapirisi yake. Saka zvimwe zvese zvekuti mutumbi pane chamakaona chakazoshota here zvakanga zvakuzoonekwa nanasisa vakazomirira mapurisa kusvika auya? Zvokuzotarisisa nauzonge ndatarisisa kana pakazouya panapa semunhu anga apunzwa muchipepa apati atikazoongorora ukuoko ainga ndataura kuti haina kuzoenda usiku bauku munhu akazondoya panapa muchipepa kuti tizive kuti munhu akazodai utonda achitaura vanhu kuti angasina zvigunwe angasina chinhu. Saka regai ikoko ndozosvika ndichibvunza sisi nekuti ndo vakanga variko kupi ukoko. Saka hamuna kuzowaniswa mukana wekuita board viewing mwana wenyu? Hana. Mapurisa vakati kudii? Aivo pakandoyako kakangoti somunhu ashata endaimorasa. Akandoti asomunhu ashata kuti ngamuite board view hana musoro asi munhu unotarisa musoro kuti bhai ndo waenda nhengi vanhu vanotarisa musoro kunga asina musoro unotarisa chii ndo zvakashandiswawo zvakashandiswawo vanhu
haana kuita board view. Mapostori anga alipo asi hatina kuita kuzoita board view. Asi chiitiko here chekutanga kuitika mumhuri? Icho chekutanga shuwa ndisati ndambozviitiwa. Zvachose kana munharaunda hamuna here kumboitika chiitiko chakafanana neichocho? Handina kuzvinzwa. Kutotangawo tozoti kana chiri chinhu chekuti kutanga madzimambo vanogona kuziva kuti panofambiswa sei, angava madzishe chaiwo. Mahedman anogona kuzoti kana zvadai zvinogona kufambiswa kudai. Pane here zvavakakubatsiraiwo nazvo, vangava chief chiswiti kana headman chigango, kuti aiwa kana paitika nyaya yakaita sei, musoro ukazowanika kana mamwe mapatsi akazowanika, vakanga vakubatsira here kuti chii chinogona kuzoitwa? Panonofukurwa futi ipapo here kana kuti panocherwa rimwe gomba pasaidi kuti zvinhu izvi zvingovigwa pamwe chete? Zvakaitika ndozvokuti vaitika kana mariwana nhengirikari hapafukirwe pairi, kungoisa kumusoro kwake kuyo. Kuti hangaiti makuva mairi kari munhu wani, unotoisufyora kumusoro ndopomofuchira ipapo. Takatarisa baba, ndezvipi zvamungafunga imimi kuti zvingadai zvakaitika pana mukoma Norman? Tingati kungowirawo mumvura here kana kuti kutopondwa kwekuti munhu anenge achida mapatsi kumashandisa, zvatingati marituals kana kuti kumashandisa zvemushonga? Sekuona kwenyu imimi sababa nezvakaitika pamwana, sekufunga kwenyu tingati chii chakaitika? Kumabhinya akaponda nokuti kuti titi akadonhera mvura akaita so akamuponda vanhu nokuti vakamugwata musoro vakabata dimburawo nzara zvese zvikunwa haana. Mheno mabhinya akamutorawo achina kushandisa zvaanoshandisa nemafungiro andikuitawo. Saka ndapi matanho amuri kufunga kuti semhuri kana muchinge mamboti zororei zvishoma muchagona kutorawo pamusoro penyaya iyi, takatarisana nekuurayiwa kunorwadza kwakaita mukoma Norman? Kana tazororawo tinoedza kumbopondapondawo kunzwa kuti chii chiri kuitika. Pazvinguva tinosvika kuno vanhu vanosvikirawo mapotori akati kuuya mazuva anaya, uchinzwa kuti umwe anokutaurirawo manyepo, umwewo anokutaurirawo chokwadi, zvese zvaunenge tichizvifunga. Saka musati mambowana here mukana, tinozoti kubva pakashayika mukoma Norman, tozoti munogona kunge makatombofamba-fambawo kuti munzoti ko mwana akaenda kupi, makati mambowanawo here simba ipapo pakati apo kana kuchiko zvino mapedza kuvaviga kuti mumbofamba kuendawo kana kunana mapostori koko, kunana baba vezvemweya ava, kana zvichida kumachechi aya, kuti munonzwisa kuti chingava chii chinenge chakaitika kuna mukoma Norman? Haisati hangu ndaenda nokuti simunondoziva panoitwa soka miri unenge wakandoregera kuita sei. Saka haisati ndaita se ndaanosimba, asi kutoti ndanga ndakutotanga kuti nezvo ndotanga kufamba. Tozoti baba ndo panowanzonetsana hama panguva inenge yakadai so. Pane here pamunoti pane chinhu chinogona kuzokutarisai kufamba sehama, ukama hwenyu hwakamira sei, kubatana kwenyu sedzinza? Vakama vacho takaparana, asi vamwe vacho mungozva vamwe vari mapurazi, vamwe vari kuHarare, vamwe vari kupi. Kuno kungandori nemhuri shomanana, asi vazhinji vacho akaparara. Ndichirevera pakubatana kwenyu, munonzwanana here zvakanatsonaka? Bozi mangwadzina ndibati tofamba seiko kunotsvagira gata racho, tinorova seiko, vamwe vakaenda uko, vamwe havachatode kana kuonana, makabatana here semhuri? Zvinenge zvichita kuvaka zvemusvaiti tinosheedzana vanouya. Pane zvakare nyaya yekuti tazofamba kana kuti semhuri mazofamba maenda kunobatsirwa, kungadai kumapostori, kungadai kuchivanhu kana kumachechi, mazoenda kunofamba mabata kuti
mumwe wedu wepaukama pedu mukurarama kwatiri kuita ndiye ane ruoko mune zvakaitika izvi. Semhuri manje munenge muchazokwanisa here kugara pasi zvakare kuti muregererane nemudikani uyu anenge akaita izvi? Zvinoitika. Zvinoitika. Kungarati kwavataona kuti pamwe munozva panofambiwa hapakarige kuita se kubatwa munhu. Kana vabata asi ungonomuudza kuti awo zvauri kuita zvazvisi taisaone zvinhu zvinogona kupesana nezvinhu zvomanga-manga. Tinogona kumudzoreredza munhu iyoyo kusvikira anoita se zvanenge achiita zvacho anogona kuregera. Pane rubatsiro rwamunofunga kuti semhuri mungade kubatsirwa naro takatarisana nechiitiko chakaitika kuna mukomana uyu? Kubatsirwa nani manja? Zvichida pane vari kukuona izvezvi vanoita zvematare ava vanambuya nana sekuru, zvichida ndeve kumasowe ava sekutaura kwamaita kuti vemasowe vako mazuva anava, zvichida ndana papa vemacheche magitara vanogona kuti ko vana sekuru nedzinza nana gogo vadi kuuya tavabatsira tavaudza kuti chii chiri kunetsa mukomana. Ndopandiri kubvunza kuti mungada here imimi rubatsiro rwakaita sei kuti mubatsirwe naro kuti tizive kuti chii chakaitika kuna mukomana uyu? Kungonibatsirawo kana chanenge anacho, kana mari unifambiso zvese ngezviita se zvibvuma chanenge anacho munhu. Aiwa, tinotenda. Ndize kana mune mamwe mashoko ndisati ndaenda kunotaurawo nevamwe vedzinza vari muno? Hapana yamwe mashoko andingataura. Hapana. Aiwa, tinotenda baba, maita basa. Anditi ole maita basa. Iko zvino vandagara navo ndisisi vamukomana umene. Rega timbonzwawo kubva kuna sisi sekutaura kwaita baba vakati aiwa inini usiku handina kuzokwanisa hangu kuenda kuRwizi kwainzi kwawanika munhu, asi sisi vanomene ndo vakanga varipo vachinyatsonzwisisa kana kuti vachinatsorindira kuti vaone kuti munhu uyu zviro kwazvo ari kunzi akawanikwa kuRwizi akafa ihanzvadzi yavo here kana kuti sisi makadi? Tinani makadi zvenyu? Ndiri nani ndasina kunge ndabvunza zita kapaenda zongosvika ndichingonzwa kuti ava ndo sisi ava ndo mukoma, ndanga ndisina kuzenge ndabvunza zita kapaya. Zita rangu ndonzi Alice Mangava. Ndiri hanzvadzi yaNomeni. Ichokwadi. Nematambudziko amukomana umene iwo akaonekwa. Ndanzwa sisi pana chitaura nababa wachiti ini ndakaenda hangu masikati ubva pakadaidzirwa kuti apane munhu awanika kuRwizi kugomo kunoko vanhu vakaenda ikoko, asi havana kuzoda kunyatsoswedera mudhuze sezvo ataura kuti maziso esimbi dzarodzi akuita achita sei achipera. Imi manzini makazoenda kausiku pakauya mapurisa, zvakafamba seiwo kubva ipapo mazivira munoita pamusoro penyaya? Chokwadi inini handina kuenda huri usiku bedzi. Ndakatotanga kuenda nguva ichiriko time yakadzoka baba kubva kuRwizi ikoko. Ini chandoziva ndechekuti baba vati nemaziso angu ekukura handanyatsoziva chi munhu. Inini ndakati ndakabva kumba kwangu. Alright. Inini ndakabva kumba kwangu. Ndakauya ndakatora amai ava pano. Ndakati amai nhau iripo ndiye kuti kukunzi kune munhu. Ichokwadi. Baba vaenda but vari kutaurayo kuti munhu havasonyatsomuziva. Isusu ichokwadi tine munhu wedu watisiri kuona papi manje pamba. Saka isu hatikwanise kugutsikana kana kuti kuenda kumapurisa kuti munhu watashaya uye chokwadi timutore chiti ndiwani manje ndiwedu. Asi nhau iripo ndiye kuti inini nemi tinofanira kutoita sei manje kutoenda. Nechinangwa chokuti kana munhu achinzi musoro hausi kuoneka kana zvakanzi kana kuti munhu zvakamira sei paari haungabva washaya chari netsoka yani yemunhu wako. Saka inini ndakabva panapa namai vanga ndobva taenda kuRwizi kwekwe. Tichisvika kuRwizi takaendawo nevamwe vatakaendawo navo. Tichisvika kuRwizi kwekwe ndakasvika kuona hanzvadzi yangu iyi yanga itoripo kupi kuRwizi kwekwe. Chandakagona kusvika kunotaura inini ndakasvika ndakataura inini kuti chero pasina musoro toda kufukura tsoka. Noti tsoka yanga yakatonyura dzisiri kutooneka.
Saka iye hanzvadzi yangu iyi ndiye akatobata tora chimuti. Mapurisa anga asati aita sei manje, asati auya. Takati isusu toda kugutsikana kuti munhu ndewedu here kana kuti chi. Hasi ndobva tatofukura, ndobva tatoziva kuti chokwadi tsoka chi ndiye munhu wedu. Ende inini ndichingosvika parwizi ipapo chandakatotanga kutoziva, ndakatotanga kutoziva neruoko, nokuti munhu anga akadaiso ruoko rwake. Sezvo unenge une munhu wako wakakurawo uchiziva kuti uyu munhu ndewangu. Ndichingosvika parwizi ndakabva ndoziva kuti ndinomenwe. Ndakazongoenda hangu kutsoka, kwanga kwakuda kunyatsogutsikana zvizere. Ndakanyatsoziva tsoka yake neguvhu rake, nokuti guvhu rake ranga richiri kuita sei, ranga richiri kuoneka. Ndakanyatsoziva guvhu rake netsoka yake neruoko. Ndakabva ndanyatsoziva kuti uyu munhu ndiani manje, ndinomeni. Saka patakafukura tsoka ichokwadi, tsoka ndakaiziva kuti ndeyake nomeni, asi yange isina zviguno. Zviguno zvingani? Zvese zvokumakumbo, zvese zviri 10. Kwanga kustorina kana 1 chiguno. Kozoita irimwe gumbo iri rekuraiti, ranga risina chitsitsino ichi. Kozoita nhengo dzake dzakavandika, panga pasina. Musoro panga pasina. Asi chandiri kuvimba ndechekuti ndakakwanisa kuziva kuti iyi hanzvadzi yangu kuburikidza neguvhu, neruoko, netsoka. Ndozvandiri kutoziva izvozvo. Mapurisa vakazouya zvavo pataimu yavakauya, tichitozoenda ikokoko. Takasvika sekuru vanga vasipo. Takaenda nevamwe sekuru vanogara kwanogara parizvose vasi panzvimbo. Ndipo patakaenda kuti titore munhu, mupurisa achitora munhu achiisa paplastic. Anga akarara negotsi akadai kusaidi kwake kwese uku kwanga kusina kumboshata. Kwanga kwakararira pasi paipai, kwanga kusina kumboshata. Kwanga kwakashata ndeuku kwairohwa nechiu manje nezuva. Saka taimu yavakatora badza, nokuti vakashandisa riri badza. Pavakatora badza vachidaiso kuti munhu aende paplastic, ndakabva ndanyatsotoona zvese futi nebhodhi yacho kuti ndiani uyu, ndinomeni. Ndozvandingatozivawo kuti ndomazivire andakakwanisawo kuita kuti ndizive kuti iyi hanzvadzi yangu. Ukazona munhu akwanisa kuziva kuti iyi hanzvadzi yangu kuburikidza neguvhu, ndimi munotedzana namukoma nomeni here, vanga vari last born here kana kuti? Anga asiri last born. Asi ndakakwanisa kuziva kuti iguvhu nechinangwa chokuti kukura kwake kubva ari mudiki, inini ndini ndakatopinzwa bhizi yekuvarera vanhu ivavo. Noti vanhu ava kukura kwavo vakaberekwa ari matwins. Usandima muri sisi muri pamberi pavo. Ndini ndakatopinza bhizi naamai vava kubereka vana ivava kuti kukura kwavo. Saka chero kana kukura kwavo munongozivawo kuti kana munhu ari pamba anogona kana kungobvisawo hembe. Tomboti kwapisa kana kuti hamino zvaari kuitawo, tsiro anobvira ndarasika guvhu rake chero kufa kwaanga aita. Asi makanzwa sei sasisi muchikwanisa kuidentify kuti mutumbi urera apa ndewe hanzvadzi yangu yataishaya kwemasvondo maviri? Chokwadi ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndarwadziwa ndasvika kurwizi kuye taimu yandakaziva kuti iyi hanzvadzi yangu. Ndakatombogara pasi zvezvo kuti ndapererwa nekuchema zvezve, asi ndakaona zvisiri kundibatsira kuti inini ndigare pasi. Mapurisa anga asati aita sei manje, asati auya. Saka inini chandakazongogona, nokuti kwanga kutori nevanhu vanga notori nemabhaiki vatongoendawo zvezvo vechiti vari kuenda kunoona. Chandakangogona inini ndakagona kukumbirawo bhaiki kuti ndikasikire kutevera baba vanga vabuda vachiti vakuita zvepolisi. Ndakasvika ikoko kumashopusi kunonzi kukaparo. Vachidzi polisi yafonirwa kumukumbura iri kuita sei, iri kuuya. Saka isusu hatinazokwanisa kumirira polisi nechinangwa chekuti kwanga kwabva kunaya. Plus zuva ranga raita sei manje, ranga radoka. Saka inini nababa takabva takwanisa kudzika futi kupi manje, kurwizi kwanga kunechi, kwanga kuine munhu. Tasvika kurwizi kuye kwanga kuine munhu. Takasvika kuona vanhu vese vanga vari kuyoke kurwizi kuye vaita sei, vabuda vaenda. Vanhu vanga vasara vanhu 2 vehukama. Iye hanzvadzi yangu ino munin'ina wake mumwe wandiri kutaura kuti panapa hapo vari 2 ndo vanga vasara. Saka zvadaro tasvika hatina kana light, hatina kana kuti tine chii, apa inifoni yangu yanga yatopindwawo mvura. Takabva tasvika kwekwe takati apa the best way ngatiitei zvokuti
tigone kuchengetedza mutumbi kuti tuone wakanaka mangwana. Ngatisosonorei minzwa yemagadheni mevanhu tisiye tasosa munhu. Ndozvatikasiya taita takabva tasiya tasosa sekuri iyo hanzvadzi yangu iyi ndiyakakwanisa kutososera ndobva tatora zvimatanda bva tatsitsa tikati tigone kuwana munhu wedu. Ndezvatikakwanisa kuita izvozvo. Ndinzwa baba vachiti maoko ndo akanga ari kunze achiratidza kuti imbwa ndofunga dzaitombo padhuze ipapo. Ichokwadi. Nechinangwa chokuti maoko chero mutumbi wake wese wanga uri pachena changa chakangonyura itsoka. Itsoka ndo dzanga dzakangonyura chete. Mangwana kwaedza madzokera zvakanofamba sei koko apa makanga matososera. Hatina kuenda kwaedza. Temu yakauya mapurisa usiku wakaya kumanheru. Kumanheru kwakauya mapurisa ndopatakaenda ikoko. Musheme kunge shoko vacho vakatonoko kurinzwa vachiudzwa kuti ndo zviri kuve manje ndizviri kunoko. Ivo vakauya vachitaura kuti vachitoti sazuro. Kune mumwe futi mutumbi wanga wachinzi waerera nemvura. Vanhu vakasvika kuutora kuti sezvo mapurisa asati auya. Usiku wemvura yakabva yaita se yakabva yanaya. Munhu yemangwana pawakazoenda kwaedza wakasvika mutumbi wefuti watakurwa usisiri panzvimbo. Vanhu vanga vazotopinda futi bhizi kutsvaga futi mutumbi wapo wanga watoeredzwa. Saka ivo pawakatongonzwawo shokero kuti kune munhu awanikwa mumvura havana kuda kumirira kuti kuedza wakabva waita sei wakabva wauya. Wakati mangwana futi togona kutoenda tofuka toona mutumbi hakuna. Vachitoti takatobva kunoku munhu wewe tafonirwa futi chinzi awanika mhene kuti anga awanikira kuzasi kupi. Vatakura tozoti mapurisa anozoita basa ravo takura mutumbi nekofini ravo riya resimbi mutumbi wounzwa kumba. Vakakutsanangurirawo kuti kudii semhuri sevanhu vanenge vakatya madzika zvikuru tozoti munenge muine chidokwa sana mama vanogona kuti hatina kukwanisa kunge tichinatsoona mutumbi wedu nekuti kwakanga kwaita se kwadoka. Tozoti kana munhu achinge afa mhuri dzinowaniswawo mukana wekuita board view nehama yavo. Ngadai kana ari mashoko 2 3 vanenge vachida kutaura kuti zvingadai muka unoita sei unorwisa makaoniswa here mukana kana kuti pane here zvavakasiya vakutaurira iwo semhuri mapurisa. Chiwari chanenge taura ndechekuti mapurisa pavakatora mutumbi sezvo panga pasina musoro vakabva vatarewo vachiti mangwana musati maita zveburial munofanira kudzoka kunotarisa chimanje musoro. Saka zvakazoitika mai ndezvekuti tiri kurwizi ikoko ndofunga mhino kuti chii chakaitikawo. Foni nhamba dzemupurisa dzanga ndapuhwa dziye tadzoka kweke musoro taushayiwa. Pandakatira kuti ndidzifone kuti tadzoka kurwizi kuya musoro taushayiwa. Foni yanga yakatofa yanga yatozofa LCD. Saka foni yanga isaita. Saka isusu takazongovigawo mutumbi tisina kuzofona kune mupurisa yetu mudze kuti kunoku ndo zvataita sei ndo zviripo. Ndakazofona kwakumanheru munhu mutumbi tanga tatochengetedza. Ndamufonera saka foni yakatodairwa namakanika. Makanika ogadzire foni. Ndiye akapindura iye akati ndakatongobvunza kuti ndiofisa here zvachinzi sorry amai ari kudaivira hasi ofisa sikuti foni ya ofisa yanga yakatofa ndakandisvegadzira LCD. Saka ndakazokwanisa kutozomufonera yamangwana acho makuseni ndichimutsanangurira kuti mutumbi takazoviga asi musoro panga pasina. Saka kwa sabhuku makaende? Kwasabhuku kwakaendwa. Sabhuku vanga vatoripo pano chero parufu rwacho zvezvokuti sabhuku vanotaura vanga varipo. Kuti ndinzwawo kuti vakataurawo mashoko ekuti kudii nezvemafiro yehanzvadzi yangu handina chandakanzwa. Toziva kuti semunhu sekutaura kwamaita mukati aiwa
iyanzvadzi yangu taitomboibereka totomborwa kuita mafaiti chaiwo sevatedzani. Pane here nguva yekuti maimbosvika pakuti hanzvadzi yangu ine vanhu, kana kuti sekuziva kwenyu kuti ine vanhu vainenge ichimbonetsana navo, kana kuti unhu hwehanzvadzi yenyu hukanga hukamira sei, zvichida togona kuti pane munhu waimbonetsana naye pamusoro apo kana kuti pazasi apo, wamungati zvichida kuti vakazosvika pakunetsana kusvika vapondana here kana kuti kwete. Handingati ane munhu wainetsana naye, sezvo munhu aitongogarawo ari pano pambawo, asi kungobuda kwake kwaakangoita ndiko kwekuti akabudawo achiti ari kuenda kunotsvaga nhova musango. Zvokuti ndingati ane munhu waakambonetsana naye kuti pamwe ndiwo angazonetsana naye musango, kwete, ipapo ndoramba. Sekuona kwenyu tingati chingadai chakaitika kwavari? Mheno zvakaitika musango imomo chokwadi inini handisati ndaanacho ini, asi kukakufungidzira nekuti sezvo munhu wakawana asina nhengo dzake dzakaita semanje dzakakwana, unogona kungofungidzirawo kuti pane vakamukanganisa musango. Nazva muchiti sekufungidzira kwatichiri kungoita zvinogona kunge zviri zvakaitika. Tingati here munharaunda mapinda honye kana kuti mabhinya ari kukanganisa kana kuti ari kudimburira upenyu hwevamwe vanhu panzira? Zvinogona kusaitika munharaunda. Unogona wangoriwo vanhu zvavo vanenge vachingofambawo, sezvo munhu anga ari musango anogona akangosanganidziwawo naiye ari yega musango imomo. Zvinogona kuita kwese, kana kuti vanhu pavakanzwawo kuti ari musango pamwe vakamutevera, zvaiburikidzawo kuti vanhu vanga vachizivawo zviri kwese kuti vanhu vemunhu vanogona kunge vakamutevera musango, kana kuti vanhu vakangosanganidzana naiwo musango. Saka pamaimbotsvaga pamasvondo maviri apa kuzosvika mawana mukomana mene, pane here pamakambotsvaga mukationa kuti hembe dzavo dzakanga dzira, because pasi pandiri kutaura nemhuri ndiri kungonzwa kuti akanga asisina chaioneka paari, asi mutumbi wakanga ungori pachena? Ichokwadi, takazotsvaga hembe dzake munhu tachengetedza. Chatakakwanisa kuwana ibhurugwa chete, hembe yekumusoro hatina kuiwana. Pamakaiwana ndoko wakawanika mutumbi here kana kuti? Kwatakawana hembe, kwatakawana bhurugwa rake hakusiri kwanga kune mutumbi. Zvoreva kuti rwizi ruhombe, kwatakawana bhurugwa irwizi diki. Saka zvoreva kuti munhu anogona kunge akatakurwa nerwizi diki achienda kuiswa kurwizi hombe, sezvo kurwizi diki ndokwanga kune bhurugwa. Manje nekunaya kuri kuita mvura, pangadai here paine zvinoratidza kuti apa ndo pakaponderwa munhu, pakanga paine ringava shoti kana chii, sekutaura kwamuri kuita kuti takariona kurwizi diki, pangava here paine zviratidzo zvinoratidza kuti ndofunga pangava dai paine kakurwisana kakaitika panzvimbo ino, kana ndo pakaitikirwa chiitiko chese munhu achizoeredzwa hake kuenda kurwizi hombe? Kwanga kwanaya zvanga visingaoneki. Aiwa, tinotenda sizandize kana minewo matambudziko amuri kusangana nawo mukurarama, tichimbomira zvamukomana mene zvamunofungidzira kuti zvichida tikaona rubatsiro semhuri tinogona kubatsirika apa neapa? Zvakafanana nehanzvadzi yangu, inini zvandingatongokumbirawo ndezvekuti ukaonawo anoziva, ini chandiri kunada kungozivawo chokwadi kuti chii chakanyanyoitika kuti zvizosvika pakudai. Ndozvandingatongokumbirawo chete rubatsiro rwandingade. Tinotenda. Ndafunga kuti zvichidawo imi munogona kunge mine matambudziko enyu, munogona kuti kwatinozoenda kunobatsirwa ikoko ndanga ndichifungidzira kuti inini nedambudziko rangu ndinogona kubva ndawana rubatsiro. Muupenyu hazviperi, zvakawanda zvinowanika matambudziko muupenyu, rubatsiro runodiwa. Tinotenda sisi, maita basi. Totendai. Zvino vandagara navo ndimukoma Christopher mukoma wamukoma nomeni. Regai timbonzwawo kubva kwavari kuti
sekutaura kwanga kuchita baba pamwe chete nasisi kuti patakaenda kurwizi mukoma Christopher vakanga varipo ndo zvakare vakaita basa guru rekuzofenza kana kuti kuvhara mutumbi wa mukoma Nomeni kuti usaeredzwe nemvura muri iwane kuti mutumbi uyu oradziswa sei. Rikatinzwe kubva kuna mukoma kuti zvakafamba sei. Mukoma makadi yenyu sisi tinani chakumbira kuti mute makatarisa mukomana akakutarisa iwe. Ndanzwa sisi vachitaura kuti aiwa patakazonotsvagawo bhaiki nekudidi ndimakasara makarindira mutumbi wa mukoma Nomeni. Mukanditsanangurire kuti chiitiko ichi chakaitika sei kubva musi wekutanga. Chiitiko ichi chiitiko chakashungurudza chakashamisa vanhu. Nokuti munhu anganzi afa ake but munofanira kumuwana mapatsi ake akakwana. Saka zvakaitika ndezvekuti munhu takazongomuwana asina musoro. Zvokuti zvinhu zvakatishungurudza takatadza kuziva kuti ko musoro waendepi. Hongu munhu angange akairira nemvura yake but ko musoro wakazodambuka sei mumvura. Plus takamuwana munhu akashata. Kudai akatakurwa nemvura munhu akashata kudaro. Kudai takawana munhu akagujuka. Saka kureva kuti mvura yakakwanisa kutakura munhu achiri fresh. Musoro hawaidambuka nekuti munhu anga achiri fresh. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvekutonyanya kunetsa kuona kuti musoro wacho wakaendepi. Mapatsi yake mamwe anga asipo. Zvigunwe zvekumakumbo nechitsitsinwe changa chisipo. Saka munhu akachekwa mapatsi yake achitakurwa. Saka zvinhu zvakaita kuti tinyumwe pokuti mvura yakaeredza munhu. Zvakatipa kutsvaga kuona kuti munhu anogona anga akapondwa. Nekuti zvimwe zvinhu zvake panga pasina. Kudai anga iri mvura chete taifanira kumuwana munhu akakwana mapatsi yake. Ndo zvinhu zviri paNomeni. Saka nazvino tichiri pakushungurudzika kuona kuti musoro wacho umbori papi wakaendepi. Nokuti takatsvaga pana patakasiya. Kumbodzika nerukowa rwacho tichitsvaga, tikambokwidza naro tichitsvaga futi, but hapana patakaona kana sign yokuona kuti pano papangange pane musoro womunhu. Saka nazvino tichiri kunge tatsvagiridzo yacho yokuona kuti chii chakaitika kuti munhu azosvika pakuparara nenzira iyoyo. Ndo issue iripo. Asi semhuri muchine kugara ere moyo nenyama zvichiri pamwe chete nechiitiko chamusoro zoti zvakambofamba sei kune hama yedu ko vanhu vaya vakadzoka muchine kugara ere makasununguka sekugara kwamaita karekesa. Zviri kutonetsa bozi kusununguka chaiko hapana nekuti chiitiko chacho hatisati tamboona zvakadaro izvo. Umwe munhu angonangofira wake parodhi pamwe ameno accident yaitikawo kana kuti pamwe semusango imomo ngona kana ameno imwe donhero yaakaitawo akakanganisika achifira ipapo zviriko tsaona inowanika but pakuzoti munhu haana musoro ikwa zvinhu izvozvo zvichiri kutishungurudza nekuti nazvino tichiri kungobvunzana kuti mibhoho iripo papa ndizvo here zvinhu zvakaitika mushemushe. Saka zvichiri kutonetsa. Saka izvezvi zvikazvi hatisi kana pfungwa dzisi panzvimbo nekuti isi tichiri kutsvaga chakadya musoro kuti wakaendepi. Saka tese nedzinza yacho hatisi pfungwa dzisi panzvimbo mushemushe. Kuti wedu hatingavige munhu asina musoro. Hakuna zvakadaro. Saka titori busy kutsvaga kuti musoro wacho uripi wakaendepi. So mapurisa kubva paakauya nebhodhi havana kuzombodzoka ere kuzokubatsira kutsvaga mundi? Havana. Makasiya vati kudii? Mapurisa vakangoti zvoni munoita tsvagiridzo yenyu kana makwanisa kuwana musoro munotiudza kana kuti pane zvimwewo zvamunenge makwanisa kuita munenge muchitiudza pozi namba dzavo vakasiya. Vakangoti munotiudza. Sezvo munhu tamuwana akashata kudai kungoenda kunoviga kuseni kuchichena mende munoviga munhu nekuti munhu ashata achakwanisa kugarika naye. Saka mapurisa akazongoenda wangotisirawo shoko rongoti vigai zvenyu kuseni kwakachena munomboenda mombotsvaga musoro uya. Saka tikaenda kunotsvaga zveshuwa tikaushaya ndopatakazosvika pakuviga munhu nekuti anga asachengeteka mumba. Ndo zvakaitika. Ndizoti vamwe vanomboitawo nyaya dzakada kufanana nedzenyu idzi vanobva vati mutumbi wemunhu wedu patakapinda nawo mumba zvezvekuti rega tipinde nemutumbi mumba tichizoda idi kunoradzika
tainzwa kana mumvuri wakamira, taiona kana mavoices, tainzwa kana zvinhu zvatati zvisinganzwisisike zvaiitika pamusoro pemutumbi. Hapana here kana masainzi amakamboonawo pamutumbi wamukomana womeni, kana kuti musati maviga zvichida kana hope dzaingonzwikawo kana paukama, kuti muzive kuti chii chinenge chakaitika? Bosozoti vanhu vanenge vafa kazhinji vanocommunicate zvichida nemumwe womudzinza imomo. Hapana here chati chaitikawo sofa kuti muwanewo gwara kuti mufamba sei? Sofa hapana apo zvati zvaitika. Mweya wake uchiri wakangonyarara. Hausati kana wakwanisawo kumukawo kuti tinzwewo kuti pane munhu ari kumbotaurawo nezvanomeni kana zvemumvuri izvozvo kuti takawana mumvuri mumba. Hapana pati pane masaisai aripo ba. Ndingati hapana maminimini ari kuitika ba, zvakangonyarara semazuva eseso. Ese muri shuviro yenyu ndei takatarisana nechiitiko ichi? Isi shuviro yedu iri pakuda kutobatsirwa kuona kuti munhu sei akaita firo yakadaro. Ndo pane shuviro yedu, nekuti kuri kumwewo kufa kwiki unongoti anovigai munhu ndo zvaitika. But firo yacho yakazoita kuti munhu anenge akadamburwa mapatsi kudaro. Ndo pane shuviro yedu kunyanya kuti dai tabatsirwa taziva kuti zvii zvakanyatso kuitika. Kana akaspotwa nevanhu zvese zvikwanise kubuda, tikaona vanhu anogona kutibatsira, tomboona kuti munhu akarondwa nevanhu kusvikira aenda kunopondwa. Toona zvinhu zvakaitika mushe. Ndo pane shuviro yedu ipapo. Tiri pauda pakubatsirwa. Kuti tione kuti chii chakauraya munhu. Ndo nyaya iripo. Okay. Ndanzwa muchiti chamuri kungoda kuwana rubatsiro rwekuti muwane kuti chii chakaitika. Mune here vanhu vamungafungidzire kuti isusu tikawana hedu vemachechi, kana tikawana hedu ana madzibaba, kana tikawana hedu baba vemachechi emagitari, kana tikawana vana mbuya nana sekuru anoita zvechivanhu, pane here vamunofungidzira sedzinza kuti ndofunga tikawana vanhu ava tinogona kubatsirika padambudziko renu? Especially kana zvakaita kana vechivanhu iwawo. Kune vamwe vanhu vakuziva zvavari kuita mushe vechivanhu, ende vanonyatsa kuona zviitiko zvinenge zvichiitika. Saka varipo vanhu ivavo vanga vauye. Kana vemachechi vacho pane anokwanisa kutembeka, anogona kuti taurira bhandi redu ngauye, nekuti tiri kutoda kuti zvifumuke zvinhu zvakaitika izvozvo. Nokuti kana vari vanhu vanenge vachibva kumusoro kwaNharare vachiuya kunonyangira vanhu vanenge vari musango vachiparadza nenzira idzodzo, zvinoita kuti zvibude vanhu vapambodzikama zvavari kuita, nokuti vacharamba vachingosipota vanhu, tinogumisira tatopararirwa nevanhu vakawanda. Kunoka kuna makorokoza here? Bosozoti kuna nagokwe kutotozoti munhu akashaika makorokoza ikoko. Kunoka kuna here migodhi yakati wandei yatingafungidzira kuti zvichida makorokoza angadai akaita chiitiko ichi? Kunoka kuna makorokoza kunoko. Vanhu vanotofamba kutobva kunoku kuenda anenge vanototangira muMount Darwen kuna Mukaradzewo. Ndiko vanotoita zvekuonga ikoko. Kunoka akuongoenda akutorina zvegoridhe zvacho. Hatina chicherwa chatinacho kunoko. Saka tifungire pamakorokoza ipapo. Munhu watika vanhu vemabhizimusi. Kuda pamwe zvevanhu vemabhizinesi ivavo nevamwewo vanoitawo zvemushonga, kuda vane mhiko dzavo dzavanenge vachida kushandisa pamapatsi evanhu. Ndo vanhu vatinganyanya kufungira siteri kuti vakaita chiitiko ichochi ichi. Nokuti zvinhu izvo zvinonyanya kushandiswa nevanhu vemabhizinesi ivavo nevemushonga. Saka ndo vanhu vatiri kunyanya kutogaira siteri kuti vakaita chiitiko ichochi icho. Handizivi mukoma kana mune mamwe mashoko aminawo takatarisana nerubatsiro rwamungada kubva kumhuri yeZimbabwe. Rubatsiro riripo nderekuti kune vanobatsira kana vachikwanisa kutibatsirawo pachiitiko ichochi, vambotibatsirawo isusu tiwane musoro wedu, nokuti zviri kutorwadza izvezvi kuti shuwa tingawige wedu munhu asina musoro. Ko musoro ukazowanika leti tozoudii futi, kana kuti kuzoona umwe munhu achiuya achitaura nezvake achiti izvo nemusoro ndakauwana. Saka zvinotora kunetsa. Tiri kuda kuti tibatsirwe, tizive kune musoro, nokuti nyaya yefanike nini hangu ndichiona musoro gore 2 years musoro ndisina kana kutomboona pauri kana information apfungwa dzangu adzigare panzvimbo, nokuti zvinenge zvingori musoro mangu ndichingogaya kuti asi musoro uyu wakaendepi. Saka kuti ndisununguke kumbonzwa fambire zvakaita. Saka ndiri kutoda vanhu vanobatsira, ndo pane shuri yangu kuti vauye vandibatsire tikwanise kuziva zvinhu zvakaitika izvi.
ndo shuwiro yedu iyoyo. Tinotenda mukoma, tinovimbawo kuti seshuwiro yenyu kuti dai tawanawo munhu angakwanise kutibatsira angatiudzawo kuti zvakafamba sei pachiitiko kana kuti pakufa kwakaita mukomana Meni. Ndo shuwiro yedu tese kuti tisvike pano kuti muwanewo kuti zvii zvinenge zvakaitika kuna mukomana Meni. Tichizongotiwo kune vamwe vanokwanisa kubatsira, ndiwo mukana wekuti vaite sei vabatsirane nemi. Mukoma Murambiwa makadi. Ndinofara kuti makadi zvei. Aiwa, ndinani kuri sei kunoku kuchirungu? Kuri right zvawo. Naika. Tati nasu tifambe kane usiku tiuye tidyire sadza racho kunoku. Ichokwadi maita zvakanaka. Macheshi yedu yanga yabikwa here. Mama odzere kuti une vainzi vachawo. Ndanisina asi ayo zvinokwana zvakadaro. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Mukoma Murambiwa, ndofunga maona tasvika takakatya madzoni chitiko chakaitika kumunina wenyu vanhu vamukomana Meni Mangava. Tikati regai tiende kumhuri. Chitiko chakadai hachina kujairika, achiwanzoitika kuti munhu anogona kusvika pakuvigwa aine mapatsi akashota. Chingava chii chinenge chakaitika, ndosaka mazona taita sei tauya kunoku. Muchinditsanangurira mukoma Murambiwa, chii chakanyatsoitika pana mukomana Meni? Okay, Meni akabuda makuseni, yeah. Achiti arunobata isikwedu tinoziti Noah. On other hand, ndo madora aya. Yes. Saka paakaenda kuNoah, akaenda akanoswera the whole day arimo ari kusangwe koko. Akadzoka around 4:00. But adzoka yes, akava nenhova dzakanadzo adzadziri shoma. Saka zvikanzi namuchembe kuyo waenda kuNoah kwasera zuva rese unguya neti Noah tishoma takadai wachifambisa sei. Zvikanzi Noah dziripo ndadzona. Ndotodzoka ikoko ndandore chicontainer kati pekutakurira. Ndodzoka ndonobata dzimwe Noah. Zvikana mai zvino manje izvo hazvichaiti kuti udzokere noti kwadoka. Unenge wautodzoka zvemangwana kwete nhasi. Saka aingoze zvekuti munhu aida kungorwisa kuti adzoke zvekare kugonenge kugomoka yake unobata Noah dziya. Saka akabva atotora 5 liter chigubhu chaida yakutakura. Kuchembera vakamutorera chigubhu chacho. Akabva agara pasi. Zvekuti anofunga muchemberi akabva ati hakuna kwaachaenda. Saka muchemberi wachitaura ndiro akazoti wakazontora bucket iri wakuti vanochera mvura. Pane padhuze nepane chibhorani chemvura zvekugocha zvazvo. Iye ndopa akachanzi given akabva abuda zvekare. Vaenda kugomoka kuya. Saka adzoka kugomoka kuya. Muchemberi achidzoka wachibva kuchibhorani wachidzoka vakaona mukomana abuda zvekare. Asi sipo. Pane vamwe mai vakatozouya pamba ipapo. Ndovakatozomuti ndasangana naNomeni kugomoka. Aitoti ari kuenda kuNoah. Chikoni ndamuti hakuna kwauchaendi. Azobuda zvekare sei. Jembera akabva agara inoti akanowe manje nokuti akasaziva kuti munhu afamba sei. Ndopa akamirirawo baba kuti vasvike. Akabva waudza. Saivo vakanguti semunhu kuti anozomboenda achidzoka. Vakati anodzoka. Vagara. One nguva dzesapa dzakwana munhu asati auya. Nguva dzekurara dzakwana munhu asati auya. Ndopa vakaenda kune hanzvadzi yangu imwe iri kumusha ikoko. Vakanomuudza zvikanzi ndozotika kuna Nomeni abuda. Zvikanzi vakomana anodzoka. Sezvo agara achizviita achita se achidzoka. Abva warara. Kumuka mangwana kumutasa unotasa mumba make akabva ona hana kudzoka. Saka kubva musi iwoyo havana kutozomuona. Kusvika musi waakatozowana kuti yaabhodhi munhu atoshaya. Pakanga pani nguva yakareba sei? Sikakanganise
vakatotora 2 weeks vachivatsvaga vachimushaya vachimutsvaga vachimushaya vakaita 2 weeks. Saka zvadaro vaisimboenda zvekuti kana kuti kumachurches chichiva vachimbonoshandirwa vachibva kunzwa kuti munhu akafamba nedirection ipi vaingotevedzwa madirections anga vachiudzwa nevanhu vemweya but mukomana still vanga vasingamuwani. Saka mukomana vakatozonzwa kuti pane munhu atozoonekwa kurwiziku akafa but haana musoro nemaprivate parts ake papasina zvekare nezviguno zvekumakumbo paiva pasina. Saka tongoti I think in short ndomafambira akata nyaya yachona. ndadzwa muchiti vana mama vakatombomurambidza kuti aiwa chirega kuenda kununua but ivo vakaita sei vakaenda. Muchibvunzo vana mama vane here kana kuti kunetsana kwaakanga amboitawo nevamwe vanhu zvichida vemunharaunda magarisirano avaita? Kwete, hapana munhu wakatomonetsana naye. Nokuti tongoti background yake aigara ari munhu akanyarara asingatauri nevanhu. Nokuti anga anewo dambudziko rakewo zvake ranga anaro rebrain dzake nokuti akane chirwere chekudonha cheche chokungoputsika zvezveyo ndo chirwere chaiva nacho. Saka akatongokura rakangonyarara akasingatauri nevanhu. Aikugara ari pamba akanyarara akati zi. Yes. Sakazowanika after 2 weeks ndinzwa muchiti akazowanika after papera kana masvondo maviri. Mutumbi wake bhodhi yakanga ichiri right here manje ipapo? Kwete, paakatozowanika ipapo bhodhi yake yanga yatoshata. Yanga iri mvura here sekutaura kwamaita kuti yakatozonzi kune munhu awanika kurwizi, yakanga iri mvura here kana kuti? Kwete aiva asiri mumvura. Papane pakaita sepacave kudai zvezvokuti patakura marara nemvura nde. Saka marara paanosvika paanonodhambuka kudai maseresere emvura aya ndopanga akangopairwawo ari papa. Saka ndopakawanikwa bhodhi yake iri papo asi yanga yakafusirwa kwese kunoku. Tsoka dzake dzakanyura muzvimasanzu maseresere emvura iyayo. Saka panguva yazvikafukurwa kudai kuti waone kuti ndiye here chichi ndipo pawakaona makumbo kuzvigunwe kwake zvigunwe zvake hazvipo zvekare. But vakatokwanisa kuidentify kuti uyu mutumbi uyu ndiwe mukomana ume? Ichokwadi wakakwanisa kuti identify kuti ndiye. Tozoti pane maprocess anozoitwa takatarisana nemudunhu imomo zvichida maona bhodhi yenyu matoona kuti chokwadi munhu uyu wataona ndi mukomana umene. Pane here matanho akatorwa zvichienderana kunoripota kana kumasabhu kusati asvika mapurisa? Tozoti munotanga madzivisa kavari mudunhu vari pedyo nemi zvichida masabhu kuti mukwanise kutakura futi mutumbi iyoyo. Ndotozoti vazhinji vanobva vati kutakura mutumbi musina kuzivisa varidzi vedunhu imhosva zvakare. Pane here matanho akaitwa iwayo ekusvitsa nyaya kungadai kuna Changamire vachiswiti kana kuna masabhuku avo? Okay, tongoti matanho iyayo yes akatorwa. Tongoti muvillage medu imomo muna mambo zvakare momwe arimo imomo handizvo kuti kana ndiye headman here amene anonzi Chigango arimo imomo akatoziviswa. Then nemasabhuku arimo imomo zvakare akatoziviswa uyezve nyange pafinaro panhamo pachona vanga vatoripo. Saka tongoti vawana bhodhi kudaro vakakwanisa kuita ndechekuti vakangokavha bhodhi kuti vakati isu hatina simba tikwanise kutora bhodhi sati tazazivisa polisi. Ndopo vakafonera polisi yekumukumbura. Polisi yakauyawo
anzi polisi yakatozouya around zokuma 1 am usiku pakauya nemota yavo nebox ravo riya yes ndipo vakatora munhu vakanosiya kumba tozvakaitika ipapo. Saka vanozonoitwa postmortem here kuti pazivikanwe kuti chii chakaitika pamutumbi? Kwete postmortem haina kunge yakaitwa noda kwekuti tongoti ini hangu ndatofungidzira kuti izvozvozvo ndozvichaitwa kuti ndo maprocedures avachata sei avachatevedzera asi ivo ndichinzwawo inini vachintaurira pandikabvunzwa ana mai ndaenda kumusha noti vanzwa kangoti polisi yakati yakapa reason yekuti sezvo munhu ashata saka there is no need yekuti mita sei kana kuti zvikanzi chingochengetai munhu ndikati ni zvino manje munhu achona anogochengetwawo sei iyo mapatsa ake asina kukwana nokuti chinonzi munhu musoro saka kana pasina musoro alright izvezvi tikazopinda bhizi tautsvaga musoro yawe ndikati alright izvezvi munhu akaradzikwa kuti kawana musoro wake nhasi chii chichaitika musoro ukinoitwa postmortem kana kuti papatochirwa rimwe guva futi rekuti musoro uchengetedzwa noti isu tikatozobva kuno tikasvika kumusha munhu zvavo zvokufambawo nenhenge nepublic transport saka tikatosvika bhodhi yaitochengetedzwa ndo zvakaitika ipapo. Ko madzimambo vaiti kudii pachiitiko ichi kuti munhu ovigwa asina musoro semhuri maichema kuti ko tikazowana musoro kana tikazowana matsoka idzi tikazowana zvigunwe ko tikazowana zvakare maprivate parts ake zvichida negununga akasungirwa kana plastic zvichida munhu wacho asati atowana process yekuti afambise zvinhu izvozvo zvichida marituals zvichida chii hapana anoziva ko zvikazowanika madzimambo akati kudii ipapo kuti zvinhu zvikazowanika panozocherwa rimwe guva here panozoitwa sei kuti zvinhu zviradzikwe kana kuti ndeipi process yavakataurawo inofanira kunge ichiitwa pane mbudzi kana mombe dzakabviswa here kuitira kuti chivanhu chacho chifambe zvakanaka? Tongoti ipapo inangu ana kuzoona mukana wokunhikina wokuti kana kuti ndisvike kwamambo nditaure namambo kwete ndipapo ndikanyepa tangotaura kuti tingori kumba semhuri tangotaura tingori kumba semhuri nditobvunzawo kune vakuru kuna vana baba nditoti saka mudhara musoro ukazowanika iyo bhodhi yavigwa zvichafambiswa sei? Saka mudharo I think semunhu wakura ndiri mudharo akura nofunga wakasina option polisi noti wakangoti polisi ndiyo inofanira sei sezvo polisi yakangoti vigai munhu isusu tikangoti munhu ngavigwe ndo matauro yavakangoita. Tozoti maviga yenyu mutumbi tozoti pane pamunozofambira nyaya dzekuti muchiziva kuti chii chinenge chakaitika pamunhu makanoripota here kumapurisa zvakare kuti takaripota hedu kuti tawana munhu wedu akaita se akabviswa musoro akabviswa mapatsi makachizonovhura here nyaya ipatsva kuti vabatsirei kuri kutsvaga kana mhondi yakaita izvi? Kwete noti polisi yakasiya yaitaura kuti zvoni kana munhu kuti kana mazowana imwe part kana body part yake imwe iri missing munotifonera then totangira papi totangira ipapo kwanzi ndo matauro yavakaita. Wanga usina kuonera kuti munhu ana zvigunwe munhu ana musoro imwe body part yavaida ndeipi? Vakatozviona saka kuti mutsvage futi kuti chii kuti alright vakafanira kuti mukazowana kana musoro kana kuti mukazowana kana maprivate parts ake kana zvigune zvake ichichi then motifonera kuti tazoona mapatsi enhenge mapatsi ake then todzoka totangira ipapo zvekare tichiendera mberi asi nekutsvagawo kwatakaita isusu hapana kana pati yake yatakakwanisa kuwana. Asi harisi basa ravo here kubatsirana nemhuri kuti vatodiwo vatoende pamberi kutsvaga kuti ko chingava chii chinenge chakaitika kumunhu? Ibasa renyu here futi rekuchitsvaga futi apa muri pakurwadziwa rekuti muchipinda futi mugomo muchitsvaga imi mega kuti ko musoro wacho wakaenda kupi chakati chakaenda kupi kana kuti basa remapurisa iwo kuti vaende ndiwo pamberi vakubatsirei kutsvaga dai vari vari kutokuudzai kuti
kutsvaga kwataita hedu tiri kuedza but hatisi kuona kuti zvakafamba sei but tichiri kuedza kutoti mimi futi muchese mutsvage ipapo. Ya ichokwadi ichocho. Ina hangu ndikatomhodaro asi ndikatoti izvozvo isu tisi tiri kuchema handiti topinda zvekare musango tonotsvaga futi mapatsi emukomana ari missing. Noti polisi yake nokwanza ikangoti ngosiya bhodhi yemumba vakatodhiraivha vakatobuda vakatoenda. Saka tikatozoronga isusu tega semhuri tikatopinda musango tikatonotsvaga unenge tikatonotsvaga mapatsi ake kubva paakanopindira kwacho kudzika kusvika tasvika kurwizi kwachona kwatikazoona bhodhi kwese kwatakafamba noti kwaakanopindira kwacho panova ndipo pari kufungidzwa kuti ndo paakaurayirwa ndo patikaona pane nhingi pane shoti rake ranga akapfeka tikariona ipapo taona shoti rake patatanga kufamba tichidzika pane karwizi kadiki kanonopinda munenge murwizi hombe. Mukarwizi ikako ndo kwaive ari kune mafurutsi emusango yaya kwanzi anga achidya tikatopaona papanzvimbo pachona paaitogara achitodya macho saka kwai ipapo ndo paakaurayirwa ipapo. Tikaona shoti rake riri ipapo then nofunga kubva ipapo kusvika patikazoona pane bhodhi pakati rebei pakazonosiwa bhodhi pacho ndo pane way pane road panokroswa nevanhu panokroswa nevanhu vachienda kuchipatara kwati hospital yekumusha ikoko ndo pakazonosiwa bhodhi ipapo. Asi chitwa ichi ndechekutanga here kuitika mumhuri? Ndechekutanga ichokwadi. Takatarisa ndozoti kana chiri chitwa chekutanga semhuri chinhu chinenge chisina kujairika chinhu chinonetsa kutambira. Pane rematano sofa atatorwa nemhuri kuedza kuona kuti zvii zvingadai zvakaitika kuna mukomana right tongoti matano ndo emamwe achona akati atakutotanga kuri kutotora kana kuti kubva zvematoya kudai so noti taitoti zoni yes tikatotanga noti chiri kurangarira pane nhamba dzandikapuhwa infuti masita zangu pawakaita interview ya pasa pane nhamba dzandikapuhwa dzivabatsire ndo vamwe vacho vachona vangatitoti ndikatonoenda ndodziwa kuti vanozvifambisa sei nokuti tikurwadziwa kana ipapapa hatisi kutomboziva kuti zvinhu zvakeno zvichapera zvakadai here noti takutotya sezvo zviri zvinhu zvokutanga kuitika mumhuri tongoti ifiti tisingati kana kuti mhuri ikoko kubera kwedu ikoko ndezvokutotanga hakusati kana kuti kwambonza nzi munhu kwaonekwa munhu aurawa abviswa maprivate parts ake adambura musoro asati zvamboitika pazvikafanana nezvozvo asati zvinonzo zvinzwaka kunana gokwe uku kune makorokoza kumukumbura zvakare kwaane makorokoza akanyanyai kana kuti atomboriko here makorokoza acho? Makorokoza mukumbura hakuna ndikanyebako hakuna. Asi mabhizimusi kaanenge ari tekeshere sekuona kwenyu mukoma tingati zvinhu izvi munhu uyo anodai akauraya mukomana omene tingati zvinhu zvekuti ndezvemabhizinesi here sinzi kusina makorokoza sezvatinoona kunana gokwe ukoko kuti totozoti aiwa makorokoza anenge achiita sei achida kusimudzira mabasa avo emakomba manje kuti anzoti hakuna makorokoza tingati munhu uyu mapatsi aya ainga
achimatora kuti amashandisei sekufunga kwenyu mimi nepfungwa dzenyu wenyu? Ipapa ini handichazivi manje kuti zvavakatora maprivate parts emunhu aya apo kusina makorokoza kudaro ndofunga kubusiness ikoko. Yes. Nokuti munhu haangaurayireba munhu kuti anzoni kana kuti ndoda maprivate parts ake kuti ndikwanisa kurima. No, izvo anga ndifunga kuti izvozvo zvingaitika. Kana kuti pamwe pane kakutengwa karipo here hatichazivi. Noti vanhu vakasiyana kune umwe munhu anongovengwa munhu achimuna achifamba. Isi saka mumwe munhu anogona kuti ukandiwanira zvakati pamunhu wechirume ndokupawo zvakati. Iye zvake zvinobva zvatoita. Isi saka noti mafungiro angu nekuti pamwe pane kakutengwa pakutengana kakaitika mukati imomo. Vanobva tikamukumbura tete akutosvika kuMozambique. Vanhu vakawanda kavanobva kuti ndakaromba kuMozambique. Hatingati here zvakare zvichida mapatsa aya pasina kutengana zvingadai here zviri zvimwe zvingadai zviri zvemushonga zvingadai zvakanzi tikuda mapatsa aya kuti timashandise zvakadai zvine chekuita nemushonga? Yes, imwe point futi ndinofunga zvakare iwe. Zvogona kudaro kuti noti vamwe vanoshandisa mapatsi ayo kumushonga. Yes, chokwadi ichocho. Saka semhuri rubatsiro rwamuri kuda tikatarisana nechiitiko chinosuvisa chekubviswa kwamukoma meni musoro, zvigunwe pamwe chete nemaprivate parts, rubatsiro rwamunofunga kuti mungada imimi semhuri ichiri pakuchema nderwei? Rubatsiro ratiri kufunga isusu kuti tingawana pari zvino rubatsiro rwekuti toda kuziva kuti vanhu vakave vakaita chiitiko ichocho ndevapi, kana kuti vanhu vakauraya mukoma nomeni ndevapi. Ndo rubatsiro rukuru ratiri kushuvira kuti tibatsirwe naro iroro. Noti vanhu ivavo toda tovaziva. Sezvinewo mukoma Murambiwa tobva taona kuti ko munhu akaita chiitiko ichi ndewe mumhuri. Semhuri kana kuti semi munogona kuzozvigamuchira sei uye munogona kuzoregererana here way forward chiona kuti mogarisana sei munharaunda, kana kuti nyaya yacho munozoifambisa sei kana maona zvakadaro? Right. Yes, zvakafanana nepapa sezvanambotaura papa kuti panogona pane kakutengana kakaitika. Isobvisa kuti kana pane kakutengana kakaitika patori nehukama atorimo mukati. Right, takaona pane wehukama arimo mukati. Munhu anongotongwa nenyaya nemhosva yake. Hapana kana kunzirana tsitsi kana kuregerana hapana. Noti ukaona munhu asvika pa that extent yekuti anouraya munhu iyeye futi itori mhondi. Noti dainga iri hama yedu chaichai kana kuti iri hama yanomeni haisvika paningi pa-extend yekunouraya nomeni. Saka kana atosvika pakuuraya munhu iyeye yagara itori mhando kwamuri. Anotoparadza. Yes. Saka munhu anotongwa nemhosva yake. Tozviripo. Tozonotaurawo nanamama vari kugara kumusha kuti tinzoti vachiri vakasununguka here kugara pamusha kana kuti kugara munharaunda nezvinhu zvatanga kutoitika tisingaziveko zvino kuti zvakaitwa nani, zvichida sekutaura kwamuri kuita kuti kana ari kukama ninge atochi maradzi ende anenge achitoziva mafambiro enyu ese kuti iko zvino vari kuenda pakati, iko zvino vari kuita chakati, iko zvino vari kuronga zvakati. Saka tinenge takuzonzwawo kubva kunana mama vachiri vakasununguka here magariro avo nechiitiko chakadai. Saka aiwa tinongoti
mukomana umene maita basa nekutiudzawo zvamunofunga kuti ndo zvamungade kubatsirwa semhuri semwana komana wemumhuri akarasikirwa nemunin'ina wake. Ndizai kana muine zvimwewo zvamungada kutaura kana zvamungada kuwedzera tisati tapendera chirongwa chino. Okay, ndobona kuti mene kuti dambudziko rangu ndikataura zvakare ipapa kana kuti alright, zvakafanana ipapa kutoti ipapa ndikurwadza nemusana, mudumbu mukurwadza muchipisa, musoro uchirwadza uchipisa, achamboziva manje kuti zvokonzereswa nei. Zvinhu zvakatanga mukomana umene watoshaya here kana kuti zvakatotangawo manje manje? Zvakatanga asati ashaya zvazvo. Zvakatanga sei? Tongoti ndakatora nguva ndisingatombofambi, musana uchingorwadza. Saka ukatanga uri musana, ndikatanga kunzwa tsinga dzemumwedzi dzichita zvezvekuti uratidza kuti mune something zvekupinda mandiri. Zvakaita sechi? Okay, zaita zvezvekuti kudawo mune masozve ndikati kudiko kunonzi zvokuti chiri kuvhita-vhita ndo zvadzaita tsinga dzakona idzodzodzo. Saka kubva pakangoitika izvozvozvo mangwana achona musana vautotanga kutorwadza. Saka musana watatanga kurwadza kudaro dambudziko rikatanga kukura manje, tizozva mudumbu makurwadza, mukakungochema musingazore muchikokurukuru nanhasi ndozvamuri kungoita nanhasi izvezvo. Izvo madaro bvazvanobatira muchest. Ipapa ndinorodza kunge ndakatakura something muchest kana kunge mune bag resiment kuremerwa kudai. Izvezvo kutotaura kwari kuita izvo makatorema izvezvo. Musoro uchipisa, mashoulders umu ndakagarirwa kudai pane samwana akatondigarira. Saka musana wacho wachona wakatanga uri ipapa pachitende chetapo. Izvo zvine apesa apa papesi pakurwadza. Saka pa harizozva kuti dambudziko rachona iroro rukonzeresa zvakare nezvo zvemhuri izvozvo here kana kuti hachazivi. Saka ndo rubatsiro rukuru rumwe randiri kuchemera kuti dende ndikwanisa kuwana vangandibatsira padambudziko iroro kuti rikwanise kunge richanopera. Muchiti makaita nguva musingafambe, wakanga uri musana here kana kuti chii? Zvese yes, musana, then nokupera simba. Miro ese majoints ese kupera simba. Muna muno makadeni here murambiwa? Kwete, hapana. Zvachose chose? Hapana. Saka mati mambofamba here zvichida kumapostori kana kunana papa ka ma1-on-1 aya kuenda kumachechi kumbononzwa kuti zviri kufamba sei kana kunana mbuya nana sekuru kuti munyatsonzwisa kuti ko ndakurwara nenyama dzese idzi zviri kufamba sei? Ndakatombofamba. Ndafamba. Saka ndisingazivi kuti pamwe vanhu vachona vanomboti vakaedza kundibatsira vachona kana kuti pamwe vaindipawo kuti miti kana kuti mishonga isiriyo here handichazivi. Asi tsana kudzo vaikupa here? Ehe. Vaiti kudii? Tisingataure hedu mazita zvidai vanogona kunge vakati ningi ndiyari kurwara. Tisingataure hedu mazita zvakati zviri kubva kupi? In fact vakangotiti kwanzi ndezvemhuri. Ndimatauriro vakaita. Kwamaberekwa here kana kuti mumhuri mudzidzama mutori? Yes, kwanzi ndezvemudzinza. Yes. Okay. Vanzi mhaka yenyu ndeyei manje imi?
ipapo handichazivi manje kuti okay ndikamboenda kunobatsirwa handichataura kutaura kundeziti mazita munogona kuregerei kuvillage akati area okay kwamurewa tikanzi uyu anoita zvekuhakira ayo kuhaka yes ndezvechechi ndewechechi munhu wacho kuti zvakafanana kuti mukoma ndovavale vanenge vakutaura mhepo iri pandiri yaya ndopavakati zvoni kwanzi ndikakunokora tsoka uchiri grade 2 saka ndaishaya kuti ndokubatira kupa uye ndokubata sei nokuti pane musikanzwawo yes saka ndafunza kuti pamusikanzwa iyoyo ndokwakabva dambudziko uyezve akusiriko nokuti uyo akatotaura kuti uritofungiza kuti zvawakaita ndokune dambudziko anzi ini ndini ndikatokusunda kana ndini ndikatokusairira kuti uende kupi kuti unoita musikanzwa kuti ungoti ndokwabva dambudziko asi ndini ndozvikonzeresa tisingatarise mama ndikuona mune mukutarisa mama tisingavatarisi tichitaurira pasi zvakare musikanzwawo makauita muri grade 2 here kana kuti makazouta manje manje apo zvakafamba matanga ndopamba matanga dambudziko here kana kuti tongoti papera chiko papera 1 week ndopakatanga dambudziko alright sekutaura wana mbetenda tisingataurise mama unozotinzwa musikanzwa uyu komamurambi oba kutoziya musikanzwa uyu ndaona muchivatarisa ka muchityirira kuti mwana ari papa saka pakanaka tichienda pamusikanzwa mkomanomi musikanzwa wekumbobuda panze here gumbomba gumbo panze here ndowakaitika papa umbobuda panze saka papera 1 week ndopamakatanga kunzwa musana here kana kuti pane zvimwewo zvakatanga kuitika zvamakazoona musana wakudairira nezvimwe zvinhu ndopakatanga tsinga dzedza kuvhita kuda yes musana bwatodairira nguva yacho na ipapo yes after 1 week asi hamuna kuti haini dambudziko namama kumba kuno tichienderana zvichida nekuvapo nguva yavo yemumba yemukati hazvina kukupai dambudziko here kuti muzoziva kuti ndofunga kweye kwandakaenda kweye kwandakaita musikanzwa zvichida ndokwakonzeresa dambudziko tongoti ipapo zvedu ndakabuda pachona ndakataura yes ndakamarwadziwa ndandarwadziwa ndabuda pachona ndataura patangogadzirisana zvakupera zvakadaro tozoti wazvina murume ataura pane zvinenge zvaitika unenge warwadziwa asi mama wakazvigamuchirawo seyawo inoti apa pachiripo ndechekuti we never know kuti asi akangoti yes ndazvigamuchira sai yangoto inini shungu yangu ndeyongoti ndarangoti ndowakwanisa kuita wakwanisa warapwa waita sei wapora ndoshuro yake yanayo chokwadi ichocho izvo muchiti pamakambofamba makanzi makanokorwa tsoka muri grade 2 munhu wachaitobuditsa here tozoti munogona kurecognize akazita iwe munhu izwiri nderanhingi kai kwaitinokora tsoka zvakanga zvofamba sei ende makazombonoudzawo here vabereki kuti imi pane kwandakambofambawo kukanobuda zvakadai ende mimiwo pagrade 2 ipapo kana tichizofamba pagrade 2 zvichienda pane mamwe matambudziko here amaisangana nawo zvichienderana musingatozivi kuti pane zvakaitika kwamuri mazotanga kutozobatanidza kuti but ndiri grade 2 3 chakadaro daro uzosvika ndakura pane mamwe matambudziko andaisangana nawo andakanga ndisinganzwisise kuzosvika hangu ndaroora izvi zvinenge zvakubatana hazvo kuti ndakanoita musikanzo but sinzi zviri unza zvisiri izvo but ndofunga shuwa uyu munhu ataura kuti pandakanokorwa tsoka paipai ndo zvinhu izvi nekuzobatanidzwa kwamakuita kunotaiwa upenyu hwangu kwawakabvira kure tongoti makuriro andakaita
yes akataura zvavo zvakataura zvokuti ndakanokurwa tsoka ichokwadi ndakakura mune zvakanaka yes asi dambudziko iro rokuti kuti musoro waipisa ndichingokamba chikokwenya musoro izvozvo ndakazotanga kare ndofunga ndichangopedza grade 7 ndichapedza kunyora grade 7 saka kutongoti kutyana nhasi musoro unongoita izvozvo nhasi manje izvo zvawatova wese noti wakutopisa kupisa kunge unotopisa kunge mune marasha musoro zvoti mungaisa tauro nyoro rinogona kuti uva pasina nguva no ayo izvo zvangu zvangu ndambozvizama asi matiri kufambawo tichibatsirwa mutonzonzi ndikasaona rubatsiro nekukasira tikatosvika pazati extend yekuti ukasataura munyoro rinopesara rakuoma saka ndinofana kutoona rubatsiro nekukasira saka pana mama munambonofamba navo here kumusha tikatombofamba yes munhu 1 year achingobatwa here kana kuti munhu 1 year aringobatwa chete hanzi makamutadzireko munhu hapana chataura kuti mutadzira ende teokama aiwa mukomana umene saka imimi rubatsiro rwamuri kuda makazvimirira sedunga munhu tichimbomira zvedzinza zvekwamukomana umene makazvimirira imimi neupenyu hwenyu neutano hwenyu chamunoda kubatsirwa nacho imimi chii rubatsiro rwandikutochemerera nekuti ndikwanisa kunge ndichabatsirwa naro ndirwo rongoti dambudziko iroro romusana iroro rupere runyarare uyezve mudumbu tongoti ndingopora ndikwanisa kunge ndichangonopora ndo rubatsiro rwandikukumbirawo pari zvino manje mabasa muri kuita here sinzi mwiri wacho wese uri kurwadza musana toziva kuti ndounowanzoita mabasa akawanda kungava kusakura kungava kuita sei musana unotofanira kuti utarise pasi muri kuzvigona sei manje neurwero apa kunenge kwangoshingirira sezvo semunhu unenge une mhuri andimona sabudiro kuti ukasadaro mhuri inenge ikatarisira kwandiri saka kutongoshingirira nange zvichirwadza kudaro nokuti pari zvino apapa hongu tongoti apo nepapo zvasiyana nemarwadzo azvoita pamanike mazuva apera ndikada mupiwa leave zisati mukwanisa nakuita anything kada mutora leave ndichitosera ndiri muno mundakarara kumbeta kusero ndichirwadziwa saka ya tungosimbawo nekuendawo kumachurches ikoko kuma1 ndakaenda kune tongoti 2 vakasiyana kuma1 mari ichibhadhara kune vechivanhu vachona ivavo ndikaenda futi kune 3 vakasiyana siyana mari ichingobhadhara saka apa ndatoti ndikaona kune vanokwanisa kundibatsira padambudziko iroro ya ndikafara chaizvo tinotenda mukoma tinovimbawo kuti tichaitawo zvatinokwanisa kuti muwane rubatsiro imimi pamwe chete nemhuri zvakare tinotenda mirika tinzwewo kuna mama nekuti semunhu ari akanzi ndiye akatanga kuti aiwa usaende kunhowa kwadoka rikati munzwewo kuna mama kuti vaigarawo sei namukomana umene mama makadi mama hangu ndinotaura semaitirwo akaita mwana wangu zviri kutondishungurudza semafiro yakaita sati ndayawana paupenyu hwangu kana zvaiitika zvacho inini hapana zvandaiziva ndaingochemawo ndiri mupi ndiri muno ndashungurudzwa nezvakaitiwa mwana wangu kuti mapatsi 4 yanga asina asi sandamboona rufu rakadaro kuti munhu anofa asina mapatsi yake asi mwana wangu ndozvaakaitwa
kana kugara pandikita pano pari kutondinetsa kuti ndopagara sei. Ndaigara nomwana wangu mushemushe panapa tichibikirana chikafu tichidya, asi zvakazoitika izvi aiwa zviri kundibata-bata. Ndoda kuona kuti kana riri rubatsiro ngaribatsirwe zvibude pamwe wangu ungadzikire. Ndakatobatikana nozvakaitika pamba pano kuti ndozvikunda sei. Zvinhu zvakaoma mhuri yeZimbabwe sekutaura kurikuita mama vachine kubatikana nekufa kwakaita mwanakomana wavo, nekuti zvinhu zvakaomarara. Ukaona munhu wechidzimai kana kuti mukadzi achema, chokwadi minyama inouya kwauri, nekuti kana usingazive kuti zvaunenge uchiita unenge uchiitei, zvinhu zvakaomarara. Chokwadi kupfuudzira upenyu hwemumwe munhu, upenyu hwemumwe mwana hwevanhu vanenge vatochengeta vati aiwa chatatarisira kuchengetwawo mangwana nemwana, iwe wouya wopfuudzira upenyu hwemwana. Sekutaura kwavaita mhuri yati aiwa ndiro basa ratamirira vana mbuya nana sekuru, hanzi tibatsireiwo. Vemachechi vanokwanisa kuti vazive kuti chii chakaitika kuna mukomanomeni, ndiro nguva kana kuti ndiro basa ratamirira kuti ribatwe, tizive kuti mukomanomeni chii chakaitika kwavari. Kuyeredzwa nemvura here, kushandiswa pane zviri kuromba here, kana kuti munhu akafa neromwari. Asi chatingada chiri kunyanya kukatyamadza nechekuti tizive kuti musoro, maprivate parts, zvigunwe, chitsitsino zvakaenda kupi. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chesarai.